Right, makadi muri Zimbabwe, and welcome back again panapa patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana patinogara pasi ukaona kazhinji kacho ndagara naZigo tinenge tine utekwa-tekwa unenge uri pakati pedu wandechinaona kuti ini ndega kuti nditese ndeuinterview unenge uchimba song yaSilent Killer andati Silent yaSaint Floyd ndega ndigoni ndigoni saka ndendinachi naZigo and I'm very happy muzora nasi because takahosta utekwa-tekwa ndina baba Mateo indatanga kuanzwa nezvavo kudhara achinzwa kuti kuna baba Mateo vanobatsira vanhu saka papa netime vakati vakati nyararei saka nhasi tawana mukana wekuita saka nhasi tawana mukana wekuti tiite tinge tichikurukura navo tichitaura navo tichinzwa kuti kuwanga wambori kupi nguva yesei panga tisinganzwi nezvavo uyezve vachiri kubatsira here kana kuti havachabatsire vakasiya here kana havana kusiya zvii zviri kumboitika mukati meupenyu hwavo saka tichange tiinavo muzora nhasi Zigo nepe madi baba boere beta munhu angotiintroducira utekwa-tekwa uri pakati pedu semanzuro amangoita nhasi tina baba Mateo vanga vambori vakasabath pasocial media nepamaredio nepamatv but basa vachirovawo behind the scenes. Baba Mateo, ndinotenda mukoma Zigo. togamuchirai. Ndafara zvikuru kuti ndinemi uye pandauya ndiri kuona mhuri yeZimbabwe uye muri kundigamuchira. Ndoda kuzvitenda izvozvo nokuti chinamato chakagara chakazvininipisa nokuti ndozambuko remunhu wese. Tikatadza kukudza chinamato hakuna chinofamba zvakanaka. Saka chinhu chokutanga mhuri yeZimbabwe ndasvika kuti ndionekwe namukoma Zigo namukoma Sparks. Ndotenda Mwari ave nesu. Isitokutendai matitsikawo nhasi. Vanhu vangu ndavabvunza kuti pese apa mamambonge makupi. Ndinotenda madzibaba Mateo havabve kubudiriro 2 nditoriko ende vanhu vari kuuya. Ndofunga social media hakuna asingazive madzibaba Mateo, maredhiyo kwese ndinozikana. Asi chazvinoita pabasa redu raMwari iri, mukaona ndakanyarara nesina kumbonyarara. Ina handisi ndotonyarara mukoma Zigo. Handinyarare mukanzwa madzibaba Mateo achinzi vakanyarara. Kune miteuro yatinenge tichigadzira kuti panguva dzatinouya vanhu vanofana kuyambuka nokuti chiso chinochi kuti ndiuye inyaya yekuti basa raMwari. Saka basa raMwari harisi rokuti kana uchiuya unouya usina kusimba. Saka haikozvozvi mukoma Zigo ndatouya ende handisi kuzombonyarara. Mukaona ndanyarara futi kuno zvandinenge ndichigadzira paminamato. saka muchigadzira munamato mune wenguva yamunotombonzi chimbobvai pasocial media chimbobvai paredhiyo chimboita zvemunamato chete munomaenda pasi pemvura munomaenda kupi chii chine chimboyatsoitika. Ndinotenda mukaona munhu waMwari achinzi haasi kuonekwa pasocial media dzimwe nguva achinzi haapo hazvireve kuti munhu hako ba. Tinoreveiko nhengi mukoma Sparks? Tichireva kuti mweya unogona kukutuma kutienda unogara munzvimbo yeMozambique. Saka nguva uri kuMozambique haungataure Zimbabwe kuti ndakaenda kumunamato. Kana wadzoka manje saizvozvo andi iko zvazvo mukoma Sparks regai ndigare ndataurira mhuri yeZimbabwe. Ndiri kungoti kungoona chete chiso chamadzibaba kungochiona even wachiona pasocial media munamato mukuru nokuti iko zvino ndiri kutsanangura nhau yokuti muteuro wandakabata iko zvino ndokuyambutsa vanhu vese vari kuchema ende handisi kuzotarisa kuti dambudziko ripi ndiri ngoti kuchema kwako kwese madzibaba Mateo vadzoka kuzoteurira vanhu nokupa vanhu muteuro wokuyambuka. Hanzi ukangoona chiso muna muteuro hombe which means isi tachiona live tiripo sister anaka ameno vari kuona paningi izvo zvekutaura kwandikiita mukoma Zigo. Tiri kutsanangura tichiti chii basa rega rega rine mutemo waro. Mwari chaiye kana bhaibheri mukariverenga raitaura kuti atanga kupinda mudziva pavanhu vakamira ndiye anopona. Zora tukapinda kechituwa uchapona ka. Saka tiri kuti iko zvino mhuri yeZimbabwe madzibaba Mateo hakuna asingavazive. Handina kumbonyarara mukanzi madzibaba Mateo ndandisiri kungouya nemhaka yekuti ndandiri pamunamato. Saka ndauzozivisa mhuri yeZimbabwe kuti madzibaba Mateo kubudiriro variko ende tiri kuti vanhu ngavauye vabatsirwe. Hatisi kutarisa kuti dambudziko ripa
tungotarisa chete kuti kana uno zvinokunetsa zvinoda nokuti Mwari ndo chokupedzesera paupenyu hwevanhu, kunyange zvinhu zvako zvaoma sei zvakutoda Mwari. Alright, nanza muchati matambudziko musikatasati dambudziko ripi munewo matambudziko amusingagoni kurapa here, munorapa ese here? Mukoma Sparks, Mwari kana akawana chaanotadza zora kuti zuva ribude. Tiri kutaura nhau yokuti tati chese chinonetsa upenyu hwako chinofana kugadzirwa naMwari. Mwari kana atuma muprofita kuzovaka basa ari kureva kuti chese chiri kunetsa chinofana kugadzirwa. Mukoma Sparks, ndiri kutaura kuti chii? Ndiri kuti madzibaba Mateo kana mhuri yeZimbabwe iri kunzwa, ndiri kutsanangura kuti kunyange usina mbereko chingofona kana kutsika nzvimbo ndisipo, iwe tsanangura chete dambudziko rako. Mwari kudenga vanoziva kuti ndiye munhu watakatuma iyeye kuti aponese nyika. Ndofunga ndakambobvunzwa zvinzi baba munorapa here kenza? Tikati kwanitadza neko kurapwa chiri chirwere chinozikana naMwari. Kunhe madzibaba Mateo ko vanhu havana mbereko, ko vanonzi vanhu havana mbereko sei? Mwari akutoziva kuti hauna mbereko. Chiri kungokosha ndechokuti uuye kuna madzibaba Mateo vacho, wouya kunopfugama wotaura nhau dzako, totaurira Jehovha kuti Mwari uyu haana imba, uyu haana basa, uyu Mwari ndiwo vanogadzirisa zvese. Mukoma Sparks, icho ndo chokwadi. Alright, ndapapeta mubvunzo ndoda kumbobvunza kuti makatanga kurapa mune makore mangani uyezve mamuri kupi pamakatanga kugamuchira chipo chekurapa? Ndinotenda nhoroondo yeurapi hwangu, tikangoti urapi hwakazoda kunyatsoburikira kuti ndine urapi ndati kure, asi ndiri mwana mudiki. Kana mukauya kunzvimbo indakakurira nzvimbo yeMount Darwin, tiri vanhu vaita chinamato tichitorapa zvatiri kuita izvi. Asi munoona zvazvinoita kana munhu azokura manje semakuriro andaita, ndipo paakunyatsokuoneka kuti no basa iri rakunyanya kuoneka. Asi nhoroondo yandigoni kuitsanangura mhuri yeZimbabwe zvokudai kwanga kunzi ukataura nokuti kuzvikudza hakudiwe pamberi paMwari. Zvakuda manje kwandakakurira muchinzwa kana kuti momboenda nemakamera ikoko ndisitoriko mubvunza mubvunzo uyu. Asi ndichandoziva ndechokuti ibasa randakatanga zvangu ndisandamborora ndiri mwana mudiki, ndichipirwa zvipo zvokuendesa kuchikoro. Ini anodzidziswa nababa, ndakadzidziswa nevanhu vandairapa. Mune zvimwe zviratidzo zvamaionawo semunhu waMwari, especially kana uri munhu wekuchipostori kana madzibaba? Mumwe anoonawo nyenyedzi, mumwe anomhanya mumoto, mumwewo anogona kudzinga chamupupuri, mumwewo ndiye anoti mvura yandainaye pandakamira. Mune zvamakamboonawo here kana kuita? Ini ndasikade kuti mundibvunze, haupo here moto wacho ndimbokuteurirai baba Zigo mumboubata kana kuisa pane dzimwe nzvimbo tione kuti munotsva iyo makamera ari pa? Tiri kutotaura nhau madzibaba Mateo, munhu anozikana nenyika. Mukanzwa ndichiti ndadzoka ndauya kuzopupurira nyika zvinetswa zviripo nezviri kunetsa, nokuti hatisi vanhu vanotaura pasina example. Tiri kuti even if ubatidzei uya apa mumoto wacho tione kuti ndautaurira zvokuita moto iwe Mukoma Zigo, kwete zvokuti tiri kutaura makamera. Munotoona mega moto ndudza kuti baba hatina kutsva. Moto zondibvunza kuti mazvifambisa sei? Handi Mwari. Inga vanhu kwamarange vanotsika moto unotsikwa. Moto unotsikwa, Mwari zvaakutuma kuti uite kuti uyambutse vanhu. Ndizvo zvaunofana kuita izvozvo. Mwari vanoyambutsa munhu maringe nemhiko kana nomutero wanzi unofana kuyambutsa vanhu. Mukoma Zigo ndorevei? Haugoni kutora muteuro wombereko uchiti uchipa munhu kuti enda unotsvaga basa, kwete. Muteuro wega wega unorongwa maringe nemapirirwo aunoitwa iwe semuprofita kuti uyambutse munhu wacho iyeye ane dambudziko. Pamoto apa ndiwe kawakamboita vhidhiyo refodya uchiita mari uzotirongera exhibition yemoto madzibaba Mateo. Timboona mburugwa zu. Aiwa, semunhu waMwari awazisa mburugwa kabhozi. Aiwa, unongochitora nangu atati usakupisa. Ndiyasa mburugwa kanenda kanganisa mburugwa manje kamburugwa ndo mune dzinza zvinoiswa mumaoko kana pamwewo pasina basa. Vakuti kavhiringidza dzinza. Right, baba Mateo, pane nyaya ikurwadza mhuri yeZimbabwe izvezvi kuti dzimba moyo yematsaona, ende isusu sevagari vemuZimbabwe muno kuti paposition yekuti akufunga kuti it's something chiri spiritual zviri kuitika mumarodhu, mungave ari masatanist, mungave muri chii. Imimi munewo zvamuri kuitawo sevaranda vaMwari wokuti munamatire muyerese nzira idzi kuti dzisaitike zvinhu zviri kuitika. Tinotenda Mukoma Sparks. Chazvinoita ndezvokuti mhuri yeZimbabwe ichinzwa
tinowanzotaura tichiti kunyange uri mudhiraivhi wemotokari kana tiri kufamba nzendo, chinhu chokutanga chandokurudzira mhuri yezimbabwe, tanga wanamata. Iwe uri mufambi asi anotsitsa panzendo ndiMwari. Saka ndikutaurira mhuri yezimbabwe kuti munhu wese kana uchifamba munzira tanga wanamata. Madhiraivha mune malaisenzi ekudhiraivha haana basa malaisenzi enyiwa. Chino basa kunamata usati waenda, nokuti iwe uri mudhiraivhi asi anotsitsa panzendo dzese ndiJehovha. Saka tikunamatira mhuri yezimbabwe kuti nzvimbo dzine tatsaona dziya, ndinokurudzira mhuri yezimbabwe kuti ana madzibaba Mateo vatore vanamatire nyika. Kune minamato yatinofanira kuti titire nyika idzodzo, nokuti kwatitori ikoko hatina kumbomira kuita minamato yenjodzi idzodzo. Nokuti pega pega Mukoma Sparks patinoita munamato tinotanga tanamatira nyika yedu, tonamatira rodhi idzodzo, tonamatira vanhu vari mudzimba kuti vagare zvakanaka, tonamatira futi madzinza iwayo atisiri kuona kuti Mwari mumadzinza medu. Endai munobata muromo weshumba, vanhu havazi kuroorwa. Endai munobata muromo weshumba, vanhu vari kuparara, nokuti njodzi haisi yega inoparadza munhu. Izvotora kwandita Mukoma Sparks tine mhuri dziri kuti pagore nepagore dziri kufa. Hani manzwa muchitaura kuti madzibaba Mateo manga musiri kumbouya, musiri kutiona. Ndizvo zvatatanga kuti madzibaba Mateo ngavatorwe pese pari kurema vaende kunoita munamato kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Wabanzwisa Sparks. Kuratipo muchitungisa roti kana manyanyonetsa hanzi munokwanisa kutora madzibaba Mateo munoti ati vaite se vaite munamato ikoko. But vamwe vari kupikisana kane vanhu vechipostori hanzi ana madzibaba Mateo kana vakuenda paye kwane mapostori ari kushereketa ka wekuti hausuziva kuti mupostori kana kuti ndigodobori kana chii, zvinhu zvakadaro mukuzvirwisa sei? Ndinotenda, ndinofunga shoko raMwari rinotaura kuti hakuna akachena. Izwi raMwari chairo chaiko, kunyange chidhakwa chinotenderwa kuti chinamate, kunyange godobori wacho akangotungamidza zita raMwari, Mwari vakanzwa chete, hakuna asingatadzi. Ende chikumbiro chada kutaurira Mukoma Zigo ndechekuti kana godobori akauya akatungamidza kuti ndiMwari, Mwari ndiye akutodiwa ipapo, kunyange anohushereketwa hwaka husina basa. Mabvi aya Mukoma Zigo akangotaura Mwari chete, zvaucharonga zvese zvikatadza kufamba takutoti Mwari vane mhosva. Urubanzwisa Sparks. Ndikubanzwisa ndikupabata. Yeah. Apa patitiremerei because tirisu takawanzotarisa magodobori ka amene madzisiro atakaitwa tinenge tichinzi irima. Munhu kana achinamata Mukoma Zigo, mimi kana even hazvirevi kuti mapostori ese anonamata. Kuna vamwe vanotonamata vanozvikwambo muhomwe. Chiri kukosha ndechekuti yeJehovha ndiye ngaachiona zvega. Handiri muti kuti Mwari kana godobori akangosvika chete panzvimbo achitungamidza Mwari, even ane mushonga yake Mwari, kana vakatenge vateswa zita ravo ndo vatakutarisira machirega kuti nokuti anoshereketa Mwari. Ini ndofarira munhu anoti even achiputa achiti Mwari, achinwa doro achiti Mwari. Saka zvega zvega zvezvakupinda ipapo tikaona zvakanganisika tauri naye Jehovha mamusiri kuona here. Alright. Vanhu vobva vanenge vada kuuya kuzobatsirwa namadzibaba Mateo vanotya kuti ana madzibaba mazhinji vemazuva ano oro vanhu vazhinji vanoshandira vemazuva ano kana vakushandira zvinhu zvako kana zvaita vanozotanga kukunetsa kuti upe testimony tiri kubuditsa pavhidhiyo. Vamwe vanenge vachityira kuti privacy yavo haizoita, but at the same time vanenge vachinyara kukuudza iwo kuti munhu waMwari handisi kukwanisa kuuya pavhidhiyo. Hakuna zvakadaro. Ndinozviramba pakuti hakuna munhu anomanikidzwa kupa testimony. Ukamanikidza munhu watadza, hakuna zvinhu zvakadaro. Vanhu vakutotaura izvozvo vanenge vachinyepa. Testimony inochokuita newe wega kuti unoda kupa testimony. Mukauya kuchechi kwamadzibaba Mateo kunotorwa mapikicha, kunoitwa zvakawanda. Tinozviita pachena izvozvo, testimony yako unopa wega nekuda kwako. Kwete kuti munhu anoya achizoti ndakatumwa kuzopa testimony. Ari kunyepa munhu iye. Zvimwe zvinhu musatambire zvinhu zvisiririzvo. Hakuna munhu ane ndebvu semi nhengi Mukoma Sparks kana Mukoma Zigo mungamanikidzwe. Marights enyu manje. Hakuna zvakunye ndonyanzo kunyepa idzodzo, hakuna zvakadaro. Wakambowana ruponiso ka. Sase munhu akambowana ruponiso panapa unofanira kuti tsime rizikanwe nevamwe. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nemhaka yetu kudaro Mukoma Sparks, kana munhu wayambuka unokodzero dzokugara mumba kwako yakayambuka kudaro, hakuna muprofita anokutera kumba. Iwe gara mumba kwako. Kana muprofita akukufonera haachava muprofita. Isu tunoyambutsa vanhu vakawanda, hatitsvage mbiri. Tinongoti isusu tikuda vanhu vane matambudziko. Kwamadzibaba Mateo kuda vanhu vane matambudziko, kwete vane matestimony. Tikuti iwe kana dambudziko huya, rikagadzirwa dambudziko rako rikapera, kana ukanzi uri kuenda kuchechi ipi hatina basa nazvo. Tine basa nokuti Mwari vanamate vapedze matambudziko avo ari kunetsa vanhu. Ayo, ladies and gentlemen, mukuwanzwa madzibaba
Mateo vanhu vanongoda kuda kuziva kuti kana vachida kukubatai vanokubatai papi uye vanoda kuuya kuma 1-on-1 vanouyawo kupi. Tinotenda mukoma Zigo. Madzibaba Mateo variko kubudiriro 2 ndo kwavanowanika ikoko. Pabudiriro 2 pamafaratsi mukangosvika mukabvunza madzibaba Mateo vanenge vatoriko kubudiriro 2 ikoko. Pamafaratsi pabudiriro 2 paRoma mukasvika ipapo pagedhi repaRoma mune masvika kwamadzibaba Mateo. Alright. Amene kuti hapana nemangu mashoko amungade kutaurirawo maybe muri yeZimbabwe tisati tavhara zvedu. Ndinoda kutenda mukoma Sparks muri yeZimbabwe madzibaba Mateo vari kuti vanhu tinamatei ende vanhu tiri kuti itai mabasa emaoko muchinamata uye tiri kukumbira kuti dzimba dzedu dziri kuda miteuro uye tiri kukumbira kuti madzibaba Mateo vari kuti minamato ngaiende kuchipatara. Tiri kuti vese vari kuzvipatara tiri kuti nezita raJesu mapiritsi ngaanzwi vari mumaoperations vane zvirwere zveshuga vane zvirwere zvemabp vane zvirwere zvisingapere zviya zvekenza tiri kuti nezita raJesu ngazviparadzwe. Uye munamato wangu ndokuti ndauende kumadzinza tine vanhu vasiri kuvaka mbereko tine vanhu vane dzimba dziri kuparara vasiri kuroorwa mudzimba imomo vanhu vari kufa tiri kuti nezita raJesu tabata muromo weshumba. Uye chikumbiro changu nemunamato wangu uri kuti tine vanhu vari kuchera goridhe izvozvi vanhu ivavo tiri kuda kuti Mwari endai kumakomba ikoko Mwari endai munobata vana veZimbabwe vabatewo pfuma ndo chikumbiro changu. Uye shoko rangu rokupedzesera riri kuti mudzimba dzedu ndiri kuti Mwari isai runyararo. Tiri kukumbira kuti dzimba dzevanhu dzimire tiwirirane. Vana vedu vechikoro vari kuda miteuro yakasimba kuti vagone chikoro. Uye tiri kukurudzira kuti varume tichengete madzimai edu uye madzimai titeerere varume vedu tichitira munamato iwoyo. Uye shoko guru ndere tsaona idzodzo tiri kuti nezita raJesu Mwari bvisai tsaona mumugwagwa imomo kufamba kuri kuita vana veZimbabwe mumugwagwa. Mwari vhenekai uye isai mwenje wenyu mukufamba kwatiri kuita nemotikari dzedu uye nyika yedu yeZimbabwe ngaichengetwe nemi Mwari. Ladies and gentlemen, mavanzwa madzibaba Mateo vadzoka zvine simba power. ka introductory kake kekudzoka but pamberi pesapo tinenge takupinda munyaya dzatinoona dzinenge dzishusha vana veZimbabwe dzingave nyaya dzetsika nemagariro nhau dzechitendero kana kuti dzingave nyaya dzekubata pfuma kuchera makomba kushava kana kutengesa madomasi chaiko nenhau dzekutorerana vakadzi. Ndatomubvunza ndizokunikonyokamuiseri ikoko manje kwakuda n'anga isu tinodzikinura vanhu kubva kumapurobhuremu okuloka. Aiwa mukoma Sparks tine zvinhu zvatinoita nemhaka yedu tichidaro tiri kuti kana mukadzi kana kuti murume aenda isu sewanhu wanoita basa tine malokero atinovaita kuti usaendewo kwevanhu tine zvatinotoita munenge mukoma Sparks kuti imimi mukoma Sparks kana muri kunetsa mukadzi wenyu akauya isu toda kugadzirisa imba. Saka magadziriro atoita ndeyekuti tinopinda manje nemiteuro yacho itoriko manje tikaigadzira muri papa ikakushandirai mune magara mumba imomo. Tinotoloka tirege tinoroka vanhu kuti vagare mumba. Atirege tinoroka. Aiwa ndagare mumba mukoma Sparks mukoma Zigo munhu gara mumba mako. Yes. Totokurudzira vanhu kuti chatai muite vakadzi 1-1 muchigara muri mumba imomo muchidanana muchiendesawo mari kunana tezvara. Tine vanhu vati kunamatira mukoma Zigo unozvara vana toenda apa usati wabvisirwa kana sendi ndo zvatiri kuti uyai mutore munamato izvozvo muroorwe machembere kudaro. Yes. And with that, we are in the Munamato, and with that, we are out. Yeah, out.